Makadii mukomanashi, ndauyawo nenyaya yangu. Ndokumbura mundipostirewo asi muvige zita rangu nekuti ndogona kuzikamwa. Ini mukomanashi nyangu yakamira yakadai. Ndiri mukadzi ane 43 years. Ndakaenda kuMozambique mushure mekunge ndatambudzika zvanga zvisingaiti mukati mekurarama. Ndiri munhu wekuti ndaiti chero ndikatsvaka basa ndandisingariwani, ndikaroorwa nevarume vaingofa. Ndaingova munhu angane jambwa nemunyama usingaiti mukurarama kwangu. Saka ndiri munhu wekuti ndakazosvika pakuita upenyu hwekuti ndakazviudza kuti mukurarama chauya. Saka before that ndakambogara neumwe murume, takakwanisa kugara tose for about 8 years. Pa8 years apa takaita vana 3, vose vana ivavo vakabva vafa, hapana akararama. Saka ndobva tawoita 1 wekupedzisira watakazoita ndiye mupenyu. Saka zvadero murume uyu akangotanga kungondishora achiita like anondipuma kuti une mamhepo, ndiwo unondipa munyama zvikazodini. Saka ini ndakasvika papoindi yekuti zvinhu zvakaramba zvichindigwadza kuti ndirarame mazviri. Saka ndadero murume uya takabva tasiyana kudaro. Ndakambozama kufamba kuenda kuvanhu vanobetsera, vaprofita vemweya nevechivanhu. Vaingondiudza kuti izvo nezvo kuramba kwandakaita kunosvarira murume watete ndokuri kupa kuti zvinhu zvangu zvisafamba, because vatete vangu kubva ndiri muduku vaingoti vanda kuti ndive ndiwanikwe nemurume wavo. Saka ivo vatete kuri uko kwavakaita havana kumbogara vaita mwana, vakashayiwa mbereko yakaramba. Saka kufamba kwandaita ndaingodzwa kuti vatete vako ndo vakakusungira chiraramo because wakaramba kuroorwa nemurume wavo kuti uvewo uvasvarire. Saka zvadero mukomanashi, ndakabva ndafunga kuti zano nderipi. Ndikaona kuti the best way neage yandava kuti ndinganogara pamurume wavatete zvazvisingaiti. Apa murume wacho wavainditiko ndinofanira kuwanikwa nemurume wavo ranga riri dhara, vanga vakawanikwa nemunhu mukuru. Saka ini ndikaona kuti zvanga zvisingaiti nezero rangu, ndaidawo mukomana wechoisi yangu ndokwanisawo kugara ndovaka musha wangu. But zvekuvaka dzimba zvakaramba, vana ndakazvara, vana vachingofa. Saka ndakazoti nekufamba kwenguva ndakura ndobva ndataurawo dambudziko rangu kune umwe munhu. But ndichitomuudza dambudziko rangu, it was not like kuti ndaida help, iya help yekuti iko zvinhu zvinake. Ndandagara ndatobatwa nemweya wakaipa, mweya usina kunaka wekuti ndandokutongozviudza kuti chauya, because ndaida kuita sort of revenge like kuna vatete vangu. Saka ndadero ndakabva ndatorwa nemunhu uya anga ari munhukadzi ndokuenda neni kuMozambique. Aenda neni kuMozambique takanosvika pana vamwe gogo, ndobva vandiudza nyaya yangu zvakaitika zvose kuti vatete vangu ndo vakandigadzira, vanoda kuti because vaida kuti ndiwanikwe nababa mukuru ndigozovasvarira vana, ini ndikaramba. Saka vatete vakandipikira miko yekuti handina chinhu chandichakwanisa kufa ndakabata muupenyu, kana chinhu chandichakwanisa kufa ndakaita muupenyu. Saka zvadero ndakabva ndati ini pazvinhu zvose izvi zvandakaitwa navatete ndandichida kuti ndivatsive, ndivaitire go back to sender. Kana ndavaitira go back to sender, then kwandiri zvinhu zvobva zvabva ndorarama life yangu zvakanaka ndichienda kumberi. Saka ndadero kuvaya vakanditi zvoni kuti tite go back to sender hazviiti, but zvatinogona kuita tinogona kubvisa zvinhu izvi pauri tichizvisa pane umwe munhu. Indobva ndati alright, asi munhu uyu anofanirwa kunge ariwo
anofanirwa kunge ari weropa rako. Zvongoteterekawo zviri ipapo zvichingoenda zvakadero, asi pauri zvine zvadini zvinenge zvabva. Ndikati alright, hazvina kudini, hazvina kuipa. Saka ndadero mbuya vaya vakabva vanditora vakanditi ndoda kutanga ndageza nyama yako first of all, ndobvisa zviri panyama dzako. Vakanditora tikaenda pamba pavaigara, paingova padhuze mujinga megwizi. Ndobva vanditora ndobva taenda kuya. Saka tasvika kuya, vakasvika vakaisa mishonga yavo yavakaisa. Takaenda papakaita like pabako, so ndobva ndanokurura ipapo ndikagezesewo. Vakaisa mishonga yavo yavakaisa mumvura iya. Saka handisati ndapinda mumvura iya, ndakatarisa mvura muya mandai ndinofanirwa kuti ndipinde. Vachiisa mishonga yavo, vachitaura zvavaitaura, chirudzi chavaitaura ini ndandisingachihwisisi, ndandisingachizivi. Vachitaura zvavaitaura muzasi medziva maita sokunge mune nyoka irimo. Ndaita sokunge ndaiona zinyoka ranga rakakura zvisingaiti. Saka handina kukwanisa kuti ndivabvunze. Vakangobva vanditiko after vapedza kutaura zvavaitaura, ndobva vanditiko nditi sei ndipinde. Ndobva ndapinda muya, ndobva ndagezesewa, ndokugeza ndokupedza. Ndakabva gogo vaya vakabva vanditiko zvandakugezesa kudai, everything chawauya nacho kubva pahembe dzose dzawanga wakapfeka and everything, nehembe dzemukati dzawauya nadzo zvose, unokurura wokanda mudziva wozvisiya kuno. Iwe uchafamba uri musho kubva pano padziva kunosvika kumba kwavo, uchanopfeka hembe ikoko, because kana ndandati uye nehembe kuno ugorasa idzi dzawanga wakapfeka ugopfeka dzawauya nadzo, waitakura mweya uya wodini wodzokera nawo. Saka iwewe zvauchaita, unosiya hembe dzako dzose kuno, ndofamba ndiri musho ndichidzokera kupi kumba, ndonotanga kupfeka hembe inyowani ikoko. Saka ndakabva ndasiya hembe dzangu dzose dzakabva dzakandiwa mudziva everything. Ndobva mbuya vaya vanditi ndifambe ndinde kumba ndisacheuka. Saka ndakafamba ndichienda. Ndafamba ndichienda paye mbuya vaya vakabva vasara kudziva ikoko. Gogo vakasara kumashure vachiita zvavaita, handisivi kuti vaidini vaiitei. Ndobva ndafamba ndokusvika kumba kuya. Ndasvika kumba kuya, gogo vaya vakazonditevera. Vanditevera ndobva vasvika vakandipa zvavakandipa, vakandipfungaidzira mishonga yavakandipfungaidzira, vakati ndifukire mishonga iya ichindipfungairira mbiri wose ndisina kupfeka. Ndobva ndaita sezvavavataura, ndokufukira zvinhu zviya, ndobva ndapedza ipapo. Vakabva vanditi chinyora zita 1 remwana wemudzinzamenyu, kana angava weropa rako, mwana wabhudhi rako, but ndoda mwana musikana. Ndakabva ndanyora zita remwana wehanzvadzi yangu, ndobva ndavapa. Ndobva vazora zvavakazora pabepa ranga rakanyogwa zita remwana uya. Apa vanga vakanditi zita racho ndinyore nichitanga nemutupo, rakashunika richibva kumashure richienda mberi. Saka ndobva ndavapa, ndobva vazorera mushonga wavakazorera ipapo, vachibva vazorera futi nemhiripiri ipapo, vachibva vabaya zita riya netsono, vachibva vandipa chipepa chiya chakabayirirwa tsono. Vakanditi ndinobayirira tsono iya, ndinoitemerera pamuti. Ndobva ndaenda ndikanotemerera pane umwe muti. Pamuti uya ndichisvika, papane mazita akawanda anga aripo, anga akabayiwa netsono, mamwe mazita acho anga akabayiwa nemapakatwa mapanga, zvakangosiyana-siyana, but inini hangu handina kukwanisa ndinge nchitarisa zvakawanda. Ndakangoita zvandandafambira mishini yangu, ndobva ndasvika ndikabayira, ndobva ndadzoka. Vakabva vasvika vakanditaura vakati zvose zvanga zvichikunetsa, zvanga zvichikutambudza, nhamo dzako dzose dzichabva dzaenda pamwana iyeye. Ndobva ndati alright, hazvina kuipa mbuya. Saka ndadero ndane chimwe chinhu chandakapiwa, so handikwanisi kuchitsanangura kuti
ndingachiti chii zita racho. Chero neni ndakatombozama kuchiongorora but ndakatadza kuziva kuti chinhu ichi chimbori chii plus sechinhu chanda ndapuwa kun'anga chinhu chaityisa kuti ndirambe ndichinan'anidza ndichichiita like ndochidambura kuti ndione kuti chii because ndaihla kuti zvinozondipandukira. Saka ndapiwa chinhu chiya ndakabva ndanzi chinhu ichi unofanira kuchichengeta mumba mako paspen bed. Choga chauchaona chichiitiwa nemwana wazvanzi yako chichaitiwa nemwana wazvanzi yako chinhu ichi ndo chichakuratidzira everything. Chinhu checho chikaita kunge chine mambava so nezvuma. Sometimes kana ukachitarisa chinoita like shape yemunhu, sometimes chinoita like chigonzo hachihwisisiki. Saka ndakabva ndapiwa nechiglass chandakabva ndapiwa, ndakazvipiwa zvakabatana. Ndobva ndapiwa zvinhu zviya zvakanzi ko chinhu ichi ndo chichange chichiripota everything, chichange chichitresa mwana wazvanzi yako mafambiro anenge achidini, mafambiro anenge achiita. Ndikati alright hazvina kuipa. Ndobva ndapiwa chinhu chiya ndobva ndaenda nacho kukumba. Ndakasvika kumba kuya ndikagara ndichibva ndati kwasvanzi yangu dai ndichikumbirawo mwana wenyu ndite sei ndigare naye sezvo muchingoona kuti life yandiri kuti ndigare ndoga hazviti ndinodawo mwana wokudini wekugara naye. Chindipaiwo mwana wangu ndo pandakabva ndapiwa mwana uya musikana ndokutanga kugara naye. Saka ini chinhu ichi ndaingofunga sokuti chinhu chekutiko kana ndichida kungoona zvese zvaanoita ndo pandinoenda because ndakanzi ko kana ndichida kuona kuti chii chinenge chiitika paari ndinoenda pachiri ndonotaura zvandinoda ndodeedza zita rake. Kana ndadeedza zita rake anobva abuda pai muchiglass ende for sure ndakasvika ndikatombozvizama kuzvitesta ndikanodeedza zita rake ndikadeedza zita rake katatu mwana uya achibva aapia muglass. First day randakatozvitry akatoapia muglass ndikatomuona achitofamba hameno kwaanga achiendawo achitofamba zvese zvaaita ndichibva ndazviona. Saka ndakazonokumbira mwana uya ndikati ndokumbirawo mwana ndigare naye ndokugara naye. Ndakagara naye for about 6 months. Ndagara naye for about 6 months akabva anditi ko tete inini handichisazi kutevera handichaendi kuma-periods handisi kuziva chii chiri kuitika but handisati ndakamborara nemukomana zvokuti ko ndingasuspecta kuti ndine nhumbu. Handisi kuziva kuti chii chiri kuitika. Saka ndichikuudzai kudai ndiri kuti panguda maybe satete mune help yamokwanisa ita sei kundipa. Ini ndakangomuti zviri normal zvinoita because sometimes it's all about hormonal imbalance ndo inogona kunge ichikonzera kuti usaita sei usaenda kuperiod. Saka ndadero ndakazonoenda ndikanofunza chinhu chiya ndikadeedza zita rake akabuda muglass ndikaona zvose zvaiitika. Ndakabva ndaona kuti chinhu ichi chine nguva dzekuti chinochinja chichiita nyoka especially nguva dzemanheru choenda chonorara nemwana uya. Saka kusaenda kwaari kuita kuperiod it's because ari kuvata nechikwambo che. Saka takagara akamboti iko tete mamadi kuti mumbofamba neni kana kuti ndidzokere kumba kuna mama timbonofamba ndozodzoka hangu ndava right. Ndakabva ndatomurambira ndikatoavoida zvose kuti zvisambofa zvakatomboitika izvozvo. Ndikabva ndaenda pachidhori chiya ndikatonochiudza zvose kuti ko avharike njere asafa akambofunga kana zvekufamba kana zvekuita sei. Ndikareverera pazita rake. Kubva ipapo mwana uya akabva anyarara hana zvakakwanisa kuti ange achiita. Saka zvakabva zvaramba zvichingoenderera mberi chinhu chiya chichinda chichinovata nemwana wazvanzi yangu for a long time. Saka mwana wazvanzi yangu nekufamba kwenguva akazotanga kubuda mvura kuzasi kwake, mvura dziye dzainhuhwa singamboiti akungoyerera mvura. Ndopakauya akazondudza akati tete ndiri kusangana neproblem yekuti iko ndaakubuda mvura
kuzasi kwangu, mvura idzi dzichinhuhwa. Indakangomuka mufota ndikamuudza ndikati maybe inyaya yekuti hausi kuita sei, hausi kuenda kumaperiods, rega ndikupe mushonga wekusuka chibereko. Ndakabva ndanotsvaka mushonga ndobva ndamupa, asi hazvina kuita sei, hazvina kumira. Ndobva tagara futi dzimwe 4 months mwana achingobuda mvura dziya. Apa iniwo ndandakataurirawo kuchinhu chiya ndikareverera kuti ko asambopepuka, asamboita anything, asambofunga anything zvose namai vacho. Ndikabva ndavavhara kuti vasambofunga kana anything pamusoro penyaya yemwana uyu. Saka zvadero takagara dzimwe 4 months ndobva mwana atanga kuita zvezvokuti anowisa honye. Honye dzacho waita kuisa honye dziya dzine mwise dziya dzine tumambava, so dziri honye dziya dzine zichiratidza kuti ihonye dzakura. Aita zvekuwisa honye, mwana ndokutanga kuwisa honye. Saka zvadero ndakabva ndaona kuti situation iri pano yashata, haina kumira musha. Ndakabva ndadzokera kuna mbuya vaya ndobva ndanovaudza situation iripo kuti mwana wehasvanzi yangu uya anova ndiye wandakanyora kuti zvaiva pandiri zvibve zviinde paari, ava kusangana neproblem yakadai. Mbuya vaya vakangonditi handina zvandinokwanisa kuita. Uchitonyora zita rake, uchiribaiya netsono, uchigeza munyama wawaigeza, tichireverera pazita rake, waitoda kuti zvose zviri pauri zviinde paari. Zvinhu zviri kuitika paari izvozvo ndo zvaifanira kunge zvichiita sei, zvichiitika pauri. Saka kudzoka kwawaita kuno handisi kuziva kuti iwe uri kuda here kuti zvinhu zviri kumwana wehasvanzi yako tizvibvise paari, tizviise pauri. Ndikaona kuti situation yacho yanga yakaoma, because mwana wehasvanzi yangu anga kutoita zvekubuda honye apa mvura iya inonhuhwa ichiita sei, ichibuda. Mbuya vaya vakandirambira, ndikaona kuti ndibvise zvinhu zviya ndizvise pandiri, wanga uri mutoro wanga wakaoma. Apa manje ndandava kunzwira tsitsi mwana wehasvanzi yangu futi, because aitoti kana akavata aivata achichema achiti ndiri kuhliwa mudumbu mwatiwa honye dzichiita sei, dzichifamba. Ndobva ndangoti zvisinei, ndakabva ndadzokera. Saka gogo vaya vakabva vanditi pano wakauya woga, handina kukudedza, saka handisi kuda kukuona uchidzoka futi uchitaura nyaya iyoyo. Wakatoita mhiko yako, wakatoita, ende chinhu ichi chawadzoka nacho uchiti konda kuchidzosa, handisi kuchigamuchira. Ende uyezve ini hapana pandaikupa mushonga wangu kuti mushonga wangu ukushandire mahara zvisina mubhadharo. Chinhu ichocho chinotoda mukadzi wekuti chivate naye kuti upenyu hwakwewe huvhurike, husununguke kubahwa kwazvazvakaita. Izvezvi handi upenyu hwako kufambira mushe. Wakuda chero izvezvi pauri papo ukada kutsvaka murume, unototsvaka murume akakuwana, akakuroora mukagara, ukatoita mwana nezero rako re40 years. Saka chinhu ichocho chero ukadzoka nacho handisi kuchida. Chero chikauti chinoda ropa, chero chikauti chinoda vakadzi, unofanirwa kuchitsvakira vakadzi uchipe, because chiri kukushandira. Ndakabva ndadzokera kumba. Ndadzokera kumba kuya ndakabva ndasvika ndikambofunga kufambavo kune vamwe vanhu. Vakangonditi zvinhu izvi zvinongoda kuti munozvidzosera kwamakazvitora, muzvigadzirigwe kwamakazvitora. Saka ndakabva ndaenda pane umwe muprofita aizviti Unogona. Ndobva anozama kunotora chinhu chiya kuti achipise. Akakuvadziwa muprofita iyeye, akarohwa nechinhu chiya akatokuvara. Izvezvi kutaura kudai akaremara, muromo wakaenda pasaidi, anotoita like munhu akastroke. Saka chinhu ichi chiri kundishungurudza kuti ndoita zvekudii nacho. Saka mai vemwana vakazosvika pakuuya kumba kwangu vachida kuona mwana wavo, ndokuya ndokuwana ndo situation iripo. Mai vacho ndobva vati, kotete mwana zvari kusangana nedambudziko rakadai, hamuna umbondiudzawo wani kuti kusaenda kumaperiods kwaakaita ndokwakaokonzeresa kuti asvike
pasituation yakadai, wai musina kudini kunditaura. Muroora wangu akabva angorama ndokutora mwana wake ndokuenda naye. Vatora mwana wavo ndokuenda navo, handisi kuti vakanofamba here kana kuti zvakanofamba sei, handizivi. Saka vaenda ikoko, ini ndakangoona kuti zvinhu zvangu zvakutotanga kutodzikira, zvinhu zvangu zvakudzika, zvakubackfire. Zvinhu zviye zvanga zvichiitika pamwana wenzvanzi yangu zvavakuitika kwandiri, ini handichatoteveri, handichaendi kumaperiod. Saka ndakangozvidza kuti semunhu mukuru, pamwe maybe inyaya yekuti kukura kwandaita ndokuri kupawo ndidini ndisageza, but ndakabva ndatanga kubuda mvura dziya nanhasi dzinongobuda. Ndakuitawo problem iyoyo yekuti ndinowisa makonye, ndichiwisa honye nekutonhuwa. Saka mwana wenzvanzi yangu semahwiro andakaita, akaenda kunoshandigwa ndobva anobetsigwa, but akatozoenda kuchipatara ndobva anobisiwa chibereko because hanzi honye dziya dzaidya chibereko chichiita sei chichiora. Apa mai vake havana kumbogara vadzoka kuti vazondipa feedback. Ndakadohwa uita zvekutoudzwawo nedzimwe hama, unova mucherechedzo wokuratidza kuti ivo vakazviziva kuti ini ndini ndakaita zvinhu zvandakaita izvi pamwana. Saka each and every time mukomanhasha ndakuti kana ndakavata ndiri kurota ndichiona nyoka inenge ichiuya kwandiri ichifamba. Nyoka iya yodosvika yovhura dhoo yopinda yokwira pamubhedha, then yobva yatanga kudini kuvata neni. Sometimes ndinongorota dhoo rangu richivhugwa, handizivi ndiye ndichirota here kana kuti zvinhu zvinenge zvichiitika. Nemurume anenge akangopfeka zvinhu zvitema chete, ane nzara refu, anosvika ondibata kunhengo yangu, kusikarudzi yangu, ondibata zviya achindipinza maoko kusikarudzi yangu, osvika pakurara neni. Saka paanorara neni paya, each and every day, makuseni oga oga, ndinotomuka ndakanyorovedza mablankets ndichibudisa mvura dziya dzinenge dzichinhuwa. Apa kuti ndidzokere kwagogo vaya vakatondudza kuti havadi kana kundiona zvamu chose, havadi kana kugara vandiona. Ndakuti chero ndikaenda pachinhu changu chiya ndikanodeketera ndichidedza zita remwana uya haasi kubuda mugirasi. Hapana instead yekuti ndione mwana iyeka ndozviona ini. Chero ndikadedza sei kuti ndione mwana iye ndinozviona ini. Ine hangu shuviro yangu ndichiuya pano yanga isisiri yekuti zvinhu izvi zvidzokere pamwana wenzvanzi yangu. Shuviro yangu yanga wapa kuti inini pachezvangu mboni dei ndachiwana kusunungugwa mukomanhasha, ndawanawo vanokwanisa kubatsira. Hongu aino kuti ndakaita zvinhu izvi kuburikidza nekutsamwa kana kuti ndichiti ndiri kuzvinunura nepamusoro pehasha, yezvo ndiri kutokuvadzisa umwe munhu. Asi chandinongokumbirawo ndechekuti ndibatsigwe, because izvezvi kutaura kudai ndakangovata ndinongohwera ndakangozvimoneredza nemachira mbiri wose, ndinonhuwa pana kana ndahwedera padhuze neni, ndinongotakanyika honye ndichingobuda honye kuzasi kwangu, but handisi kuziva kuti chii chiri kuitika. Muzondiudzawo kana maposta. Handina hangu YouTube yekuti ndingakwanisa kuvhura kuti ndione pachanel yenyu, but kana maposta mungozondiudzawo, because ndatongopuwawo namba dzenyu neumwe munhu ndikati nditaure dambudziko rangu. Ndatenda.